Iri ari divide vaniri. Iri rinoita unite the church. But pfungwa dzavanhu dzinoiswa muzvipepa. Dzinenge dzine ma personal interests. Ndo dzinopesana navanhu. Saka muchaona kuti mwaka unowu watiri kurarama unowu wamuka vanhu vanoshandira Satani vakawana mukana wokupindawo muchechi. But vapinda muchechi manje ndokuda kundovaka chisatani chavo vari imomo. Vanoita business ndo inonzi franchising handiti. Ndoda kukutsanangurirai kuti why are people confused right now? In the whole AFM, kusanganisira hama dzedu idzodzo dzinoti tiri mareformist, tiri mareformist. Kune vari confused iko kuya. Ah, zvituta zvakawandisa iko kuya vasinganombozivi ndeitei. Uye muverenge Bhaibheri mukaverenga kubhuku yamabasa avapostora. Kune panonzi bope raDemetrius. Mukaverenga nyaya iyo muchanzwa kuti vazhinji vakanga vakaungana pabope iroro vasingazivi chavakaunganira. Saka Bhaibheri riri kudzokororeka zvakanaka naka. Saka ticharamba tichibetserana nechechi kuti kubusiness yavanoti franchise inyaya yokuti kana woda kuita business uchida kundoriitira pao okay paya haudzimi pakanzi okay. Kana uchida kumendena makastoma a okay. Nokuti okay wakawana goodwill kudhara. Saka zvaunoita unochinja maproducts mukati. Worongedza matambambambairachi. Saka makastoma okwa okay. Anoenda achititenda kwa okay. But paano ndopinda mukati. Anowana paiva nesere raki pane matamba. Paiva nechipa nechakadai. That's why the AFM in Zimbabwe today is in confusion. Because history yokutangwa kwa machurch yaiti vana guti vakabuda panzi. Vana mugodhi vakabuda panzi. Vana makandiwa vakabuda panzi. Vana utawaje vakabuda panzi. Vana ani vakabuda panzi. But this time wakanga aine idea yokutanga church wakaitanga zvakachenjera. Wakaitangira mukati. Wakaitanga with a franchising idea. Yokuti this time ndinoitangira mukati ndakamendena zita rokuti AFM. That's why ikozvo muine confusion yokuti inonzi AFM chaichai ndeipi. Because wakanga aine idea yokutanga church. Wakaona kuti ndikaitangira panze zvinonyadzisa. Ndoitangira mukati ndongouraya AFM wacho. Ndosiya zita rakangoti da AFM. Asi mukati mavana matamba. Ndapedza nemi ini ndadogeza maoko ndadotsanangura. Nokuti zvomwe yatinazvo zvamabhuku tinazvo zvi. Nokuti iwo mabhuku anotibetsera to analyze zvinhu. Isi tati ziri muapostori kanzo kungondomwatiki kamuya. Taitova mukuona from a spiritual side tichinzvera. From an academic way tichinzvera. Chiona kuti oda kurasha vanhu iwe. Ende kana wakati fundei haukasiri kutaura. Unotaura at the appointed time. But wagadza information yese wakunyatoziva kuti ndiri right panapa ndinokuziva. Ndoziva 1 2 3 pauri. Ya une tuchina tokati wandei. Nokuti ukaona church yeAFM yafamba all these years ichigona kugara pasi kunyora matsamba anodarika 600
okudzinga vafundisi kuti basa ramwari riitwe. Mabata statement yangu. Ah, mnakibata. Matamba 6 over 600. Ari kunyorerwa kudzinga vafundisi kuti basa ramwari rigeitwa. Ah, ini ndiri kuti mumusoro mavo. According to the verse, mumusoro mavo. Rani kuti kana tadzinga 600 pastors. Tigotanga kita basa ramwari. Mune mchirita nani? Chere kandi kudze, vama vazivi kuti zee tijiramba chibuku chiyajika. Indongo highlighter. Anika chipeze, chino mwe watu na ukwanya nisaji. Membership of the church, yonzi by birth. Kuti wazvagwa wazvagwa nomufundisi wazvagwa nomuvhangeri wazvagwa nomutendi watova mutendi ipapo ndakaramba ipapo ndikati Bible haridero. You become a member of the church by conversion. You need to repent. Kwete kuzvagwa nomutendi ndokubva ndaramba zvechimwe chandakaramba imomo ndaitendeka enda handitombovimbwi kutongozikamwa kuti uyu wakangovabviya zvino. Mujandakaramba imomo ndechekuti kwai assembly inomezhewa nemembership yokuti pane vanhu vangani kuti muve sangana kuti mufundisi agogona kuparidza. Saka Jesu waifanirwa kuwana vanhu ivavo vakaungana patsime rapa Samaria. Atange basi. Aiwa. Konzi zve kuti rive sangano rinofanirwa kuva nemari. Munoona konzi manipulation and evil manipulative spirit. Yokuti vanhu nomuroma vane vaitaura kuti isa hatini mari vafundisi vanoda mari vanoda mari. But chibuku kaichi chibuku chiri kuti sangano rive sangano. Takambozvipopotera kanobva zvavhomorwa mundokuviga mafiga. Mafiga ari muhomwe tomaziva. Akambobuda tikamavaona izvo. Ainzi 50,000 pagore. Ndokuti muve sangano. Kuti muve province mofanga kusvitsa 500,000 pagore. Ndokuti muve. Ini ndokuti ini saka chotanga mberi. Imari. Mweya yavanhu isati yavapo. Nokuti umambo hwamwari hunoti mweya yavanhu mberi, mari ichitevera. But isistimu inonzi counterfeit religion. Now counterfeit religion inouya yakadakita sezvokwamwari. Andini mukaverenga the book of Revelation yatinoti Trinity iyai. God the Father, the Son and the Holy Spirit. The devil akaikopawo. Ndopayapo munoti pane dragoni. Kozouya chikara chinobva mugungwa chiya. Kozouya the false prophet. Vose ivo vaya. The devil anorepresent God the Father. Then the dragon uya kunzi wakambofa akamuka uya. Kukopa kufana kumuka kwaJesu. Then the false prophet ari kukopa chii? The Holy Spirit. Saka inonzi counterfeit religion. Yokuzama kukopa zvinhu zvaMwari. Saka iyoyo handichiri ku wisdom words. Asa ndau ya kumaridzo. Saka iyeyo hati teveri tunhu twakadaro. Tunozama kukopa zvinhu zvokwaMwari. Tuchikandwa muchechi tuchiita sotunonaka-naka. Wobva wanzwa pamwe pobva panzi. Iro mazimariwa wadero kumasangano. Ndokubva pachindononzi pahuru yadzo manje. Consolidated Revenue Fund. Kureva kuti mari yose ngaichiungana papi. Payavunga napo manja. Pava ne judiciary system. Pava na majaji ipo panoungana mari papo. Popa panyo kwa kunzi, these judges must be well remunerated.
Vanambuya kinonzi well remunerated vanofanirwa kubhadhagwa zvamandoropati. Vanhu ivava machacha muchecha kuti chechi yavana vatongi. Vanofanirwa kubhadhagwa zvakasimba. Wodzoka pana pastor wacho uri kusangana kunobva mari ndokubva anzi iye free of charge. But no muromo manje kuti muone hypocrisy. No muromo hama dzedu dziri kufamba dzichiti toda kurangarira vafundisi vekumaruseva tivape mari to unaza kuita sokuti kudila nezvitu vanhu vaya vaka vanhu vaya vava mumusoro mavo vanoti isu toga tisu takaenda kuchikoro saka tiri kudila nezvitu ta zvisingafungi kuti no muromo unoti bai tinodzo kupai mari. But if you are not free of charge, in the free of charge. In the Pagan, you are not power of the Zonotaura. Because the Zonotaura is not a statement here per rally. A rally statement. Master, you are not a rally. You are not a rally. You are not a office. You are not a rally. You are not a rally. Tichiti taiva neshunguwo yekugadzirirwa road kabed bridge tuharare tikati vamugabe vachiri muofisi vakauya vakaita mutambo panonzi pachaka vakavhura kuti ndavhura kuti road idi ndokubva vatoti ndatopa 4.2 billion yokuti igadzirwe ndovatoti mastatement apa rali kuofisi hazvisi zvo zvaivako ndosaka nhasi isina kudii. Vakataura neshungu yemotivation yokuti chii ndozvandoda kuti zviitike pano muofisi maamusina kana mari ndosaka nanhasi isati yagadzirwa dzongove shungu dzokuti dei yagadzirwa saka statement yaparali usanyagi batisisa ndosaka muchiona kuti vamwe vakambotaura imwe statement parufaro kuti ndatobuda ndeye parali asi mapedza izvozvo a month later unodowana kuna madzamba akasainwa nowakati ndabuda saka unoona kuti mastatement apa rali musanyanya kumabatisisha. Amen, amen. Isu chechi yedu iyi haiteveri zvinhu zvakadero AFM in Zimbabwe. We will emphasize that zvandanzwa baba mitaura zviyai kuti kwai tinonzi tisu takatanga kuzama kuzvijustify ndo yatoti kupsychology toiti compensatory behavior iyoyo kuzama kukavhira pane gap saka wabuda kuti avo ndovakataka iwe kana hausina kutanga unotaurirei kuti avo ndovatanga isu tapoti kudii isu takazvinyararira munhu akutomaere vatanga vatanga unozviziva iwe kuti iwe ndiwe watanga but unoda kupenda manje kuvanhu kwokuti vatanga ndavavanhu chechi yajesu kuno kumanikaland central ngairarame kusvika jesu achidzoka. Munoziva iyi inonzi consolidated revenue fund. Hakusi kucentraliza mari kwega. Pane utsotsi hune legal. Pane legal language iripo paya yakavanza. Kuti imi munofungidzira kuti kucentralizwa kwemari koga. Nepo kucentralizwa kwepower kweauthority. Now kana kwaitwa centralized authority. Zvinoita change yatinoti church governance. AFM ino lead one church governance ino the presbyterian system yatinoita ma committees iya na ma council iya tichikonsultana tichipanana mazano iya haina munhu unonzi episcopos kana yava ne centralized system inenge yava episcopal type of governance inoreva kuti episcopa inoreva kuti pava ne unonzi episcopos. Episcopos chi Greek chinoreva kuti panenge pava na bishop kana kuti founder. AFM haina founder, haina muridzi. They are Jesus.
Saka patiri kuramba isu tiri kuramba muno unoda kuti tavake isu. Iyo inandi ipindi. Ndakaudza vamwe ndikati de ichi chibhuku ichi. De chaiva icho chaivapo mazuva ndakatendeuka ndisina kuipinda. Mazuva iwawo chaiwo de yakangeita sechibhuku ichi ini ndisina kuipinda. Andaimbepinda ndoda takawanda. Kuipengwa neFM yogai. Vachichanga kazara zvino. Kuda handizivi kunogwenya. Ana kazara kwedu. Makeji. Anga kazara. Pati pane zvatakanhuidza mune iyi yetichinayo. Yoda kufranchaizwa nechibhuku ichi. Kamwe patakaramba zvino. Kuti muone kuti zvandiri handisi kuverenga kambuka. Kuna dzanda kadiverenga nikaintenalize. Ndikatoona zvese kuti zvakamira sei. Ndichikombera. Pamwe patakaramba ndipo kuti vavhangeri vedu tisavauraya. Kuuraya muvhangeri kumuisa pamusoro pomufundisi. Amen. That's destroying an elder. Une uchiratidza kusada muelder. Ndosaka nambuti inonzi counterfeit religion. Ndokubudzai sosi yacho. Sosi yacho yakatangira kudenga. Mumwe muchinda wainzi Lucifer aimba zvinonakidza. Akaona mudhara godi achigutsuria kudai. Akati mune tsika yekungonakidza nezvinhu zvendinoimba. Apa ndini ndinoimbisa vanhu futi kunoku ndichivatrena kunoku ndichivapa manzwi okuimba. Imi muchinakirwa ipapa. This time waimbobvaive papa. Ndiuye weni papa. Naimi. Muno handiti mune vanhu vakaenda kuchikoro here muno. Ini ndiri kungoapplya zvinhu zvatakadzidza kuchikoroka ndiri kuzviapplya kuspiritual side. Kuchikoro handiti kunonzi aya munoti matheories aya. Anoita informal research senyu aya. Handiti unonzi inda undoitsvaga the origin. Utsvage kuti the theorist wokutanga wakaitanga wanga ane maideas api. What are the tenets that theorist iye? Wanga ane chipfungwa dzipi? Ko theory yakazodevelopa sei? Iwo wakuda kuishandisa pakudii? Saka indobva ndikudzokera nemi ku theory iyi yokuti muvhangeri ngaende pamusoro pomufundisi. Changing the divine order. Yakatangira pana Lucifer. Wakati ndoda kugara pana Mwari pa. Zvino kwai ndoda kumbogutsuriyawo ndiri papa. Ndichiwa zvinoimbwa namaserafimi. Namacherubhimu ipapo ndiri povo pachigaro ipapo. Imi mboburukai Mwari mune muri pasa. Kambi ndamboimbisawo mamboimbisawo muri pasa ita. Kusvikira Mwari ati yawatanga iyi. Hautiiti zvokuburuka. Apa kutokandwa manje. Pati uchikandwa futi toto paoni. Vari panyika usati wasvikako kuti hokoyo. Wako uyako uyu haina kumira mushi. Kukuratidza kurambwa kwechinhu kudenga napanyika. That is system iri kurambwa kudenga napanyika kuti kunotaramba. Navaparinyi vari panyika fanai kuramba chinhu chouyako. Muri kunzwa here imi ndiri kutaura mavhesi ka. Ukaramba chechi yakaita seiyi handizivi unoda kupinda. Ndiri kukududzira Bhaibheri in a practical way. Saka muchiona iyeyi yauya iyi. Yokuti muvhangeri ngaachinda pamusoro. Mufundisi achiuya achiripota kumuvhangeri. Yakanzi kwai assembly board. Achilida mufundisi olida neinonzi chii management team. Ini ndindoita kumanagement team ndichiuya kuchiripota kuna muvhangeri. Saka kureva kuti nyangwe ndikaita house visitation ndofanga kudzoka ndichiti nhasi ndamboshanyira nhatu. Imba. Kakukafiwa ndofanirwa kuapprovewa nachairman kuti chinda mundoviga.
Ndi kaida asina kutaura imhosva pabasa. E judiciary inenge yakandivanzira apa kuti ko wakazeta wakanga wanzinani uiti. Ndozvimwe zvatakaramba isu vanandoni zvedu takazviramba. Nokuti nzvimbo imwe neimwe ine order yayo. Ine